wadai inyaya kwabhuya nagoro naWilliam wamakati mutsvagire mawe kudai saka ndakamuteera auya ndiye aripo William painzi pane munhu akapiwa Mozambique akaigwa iyo uyanzi William anga aripo anzi nindi witness astori musungo pa totobatsira vanhu kuti vauze kunameo saka ndiye aripo saka tibatsire William kufungira kuti ukaita 2006 and 2008 inyamuka 2006 na 2008 takabva kuHarare 2 nomukomana wangu ainzi Chiranga nomumwe ainzi Rubek taenda kuda kubata jembe muzi kuMdambu. Saka umwe wadu akabva asungwa aiziva kwataienda kwacho taakutenderera ndobva ndakasangana naSaguru ndiyo munhu wandakaziva kubva kuti tiri kuplaza kusvika kuno asi pakugara kwavo vaifamba vari 3 noumwe wavo kana anga asiri bhilidha anga ari kapenda because aiti tiri kuvaka apo ane mukadzi wanga anaye achindiwe pazindi isusu bva tabuda pataenda kuNdambi kwatakaenda pataenda kunoshambira musha chibva tadzoka ndichidzoka inini chibva ndabvunza akomufesi uyo airwara uyo akashaika ini bva ndangoti okay iwo sezvo ndasingamuziva ndaiziva ava ndati uyu 2014 vanaenda kumba kwehanzvadzi yangu panga pane Shambini waitengesa doro murume wacho bva atanga kundipa maintroduction sekuru uyu ndisanhingi uyu ndisanhingi ndobva ndakati ava ndowaziva ava ko mudhara munhu uya akazofa kuMozambique airwara uya ndiani ava ndobva wakabva nditi aiwa ini handizvizivi ini bva ndangoti havina basa kasizvo aramba anoziva kutana kwandakatoita pana anabunya wanga waripo wakabva mba kwabva wachitaura ishu yeunzi aiwa munhu uyu kune munhu ataura zvakati ndobva wakazouya 2015 here kumba bva ndabuda bva ndazouya zvino zvino bva wauya futi bva taenda kwaSabhuku ndakazotoona vava ndauya kuno asi munhu andakaona ini ndisa kuti kasi kana wane mutwini kana kuti mukoma wakafanana nawo but taitotaura tichitozwisana iwo wawa ndo wandakaona kuMozambique mumanika shangamire kamusire shangamire zvirikutaura mukomana waro kwandiri ndiri kuzvirambisisa yemhaka inoti nzvimbo inonzi manika chaichai handiiziba muupenyu hwako right tozouya munhu arikutaura kuti bunya pobunya handichomuziba muupenyu hwangu right kana kuri kumagasha kwandakaenda inini takaenda kwaHondi ndakandiri kumagasha ndiri kumagasha tofunga munhu kwaHondi ndichipinda wakatosvika pandaigara pamuovheji tikati wachibva pakatochengetwa wakapakapfuura tozouya mudzimai wangu akauya nemurora tiri mwaHondi right tozouya nevamwe wakasvika tiri mwaHondi tikashanda naElias Mumbu tashanda naElias Mumbu ini ndandiri dhakabhoyi wake iye ari build right ndizoti pakati penyu mupenga ndiya uzikaniteumika kuti uya kutaura kuti maitanga mese kuzwana masangano ndiri imi moti handitokuzivi nekotaura anobva ndomusvika kunze kwekuti mukomana right 2004-2005 ndipo takashanda tese kuEastern Highlands right basa rabva rangopera basa rapera right zvadaro patakoparadzana right ndoenda kumagasha handina kumbomuona kana ne handina kumboita sei handinombomona kunze kuti after takazosangana pamba pehandadzi yake ndatisatoziva kuti ihandadzi yake wakadii hako
kutomutambira right ndikutomutambira kuti wiri sekuno ndakana kuise naire kwete kuti ndasana kumagasha never at all. Ndiye ro wakasangana. Ina ukuthi nditaura nyaya kuti kwafa munhu handichamubvunza mandakatomubvunzawo semunhu senyaya kuti ko munhu uya airwara uya akafa uya ndokumaraini kwake iri kuno anogarepi mazona wanhu wandakandawaona wese kumozambique takasangana kumozambique Saka ndo vakazoona kuti vakazomubvunza kuti kumumana airwara uyo wakazofoyo ndekupi. Saka uyu ndiye anofanira kuti ndamusangana naye. ndo pakakotwa nekwabunya manje kuti aiwa iwewe wakazondichindidayidza kumba kwawo chikanzi iwewe uri utaura ndikati aiwazi kunyangwe ndichizi ndiri kutadza wakafanana asi kana tichitaura nemunhu wandinoziva hatingazotaurizi handitotaura kuti ko nhingu yakamona sei iwe uchidayira mungafanana nekuti iye wacho haasi kuzikanwa patagumisira kumuona wakabudisa muromo kuti tete wacho wakati mupenyu ndovandazwa kuti wakabuti waizvita mupenyu sei musingamuzivi Right. Makakutana nenye Right, tiri mudarasa tina tete maibuya ndiye vakasvika kumba kwedu isusu zvikazi wanjanzi pamhosva imamurupomedzerwa iyai tendai mwari urudziya popunya mupenyu utori nemhuri yake saka takabva tatobvunza mwazabhuku akabva nakuti akataura kuti shuwa takabotaurika kuti popunyanga muri kuisa zvezvo mupenyu tete wacho akakutaura kuti mupenyu maibunya uri tete wacho akakutaura kuti mupenyu panapa hapo uri ipi uri kumba kwapunya ndikwaya kumba kwavo asi akakutaura kuti pombe wakataura mwe mamunaye paitaura ndeo ndinangu yako matimamuri pasabhuku sabhuku wanga iko tutapurakaenda pasabhuku ndipo ndakabvunzwa naomwe kuti aiwa inini mai John Bunya handiti tete mai John Bunya wakamusvika kwandiri inini akati wanjanzi ngatiita makorokoto ngemhaka yekuti munhu aitaurwa yauzi Paul Bunya mupenyu Mozambique utori nemusha wake nemhuri yake ndosaka ndatika tete iyo tikamutora nhasi anotiendesa here pamba paangataurirwa kumozambique poupenyu ane mhuri yake anotiendesa here teteyo anguva tinaye muzimbabwe kuzoona 2030 tinayo tinoenda kumozambique tikanzoka anguva tinayo aripo here tete timutorere mnaye mozambique anotorakidze imba anapo nemhuri yake tetongazwani kuti zaitaurira mimi kuti mudini wakatouya tete mai John Bunya kwatiri taura iwewe nyako kuti zvazi wadini iwe semhosva yakataurika senyaya yakataurika maraini kuti yataurika kuti mumaraini kwaizii mumaraini kuti waizi kudii izvi zvirunzi mumaraini iye semataurira ake handiti semataurira ake semataurira ake semuno wakaita sei maraini irikutaura mumaraini right mumamuzini sabunya vacho babagwinyisa babasabwini dilete obva abvunza nhau iyoyi handiti ndizvo right vana muti ini nhau ndikutaurika vese izvi even mani kati handitoiziva muri wazvezvo nzvimbo yatinoziva inini bambo zvamuta zvose hamukuziva nyika nechiri zvatinamba right tati kumaraini kwaizii nenyaya yekufa kwapo mumaraini baba isina mai kunamana mai tendai mwari kwapozi tendai mwari pakudii wapona maponei mwana here
Right. Unoza Eh. zvatechita. Taura here. Unozveza zvinoita kupima. We waste time. Tichadhura kana kuramba zvinhu zvatoziva. But the easiest thing chakanaka kungotaura zvamunoziva. Nyaya tomudii togadziwa nyaya yake. Rather kuti muti ndinotoramba. Ini chandoramba. Already iwewe naye mukoma. Pamakasangana kuMozambique nemurume uyu. Umwe ari pafuti ndiye. Tangatinyaya. Vaiti ivo umwe wacho murume anga ane mukadzi wake. Waita mukadzi waita kamusika. Seisu tanga tisina chinhu ndo kwataitoponera ndaitoziva kuti ndikamuka ndikaenda kumusika kweyo. Awa ndo wandainatsa kuziva. Zvekuti uyu naasina shungu naye papo uyu ndiyo wandaiziva. Saka ndakazosvika ini ndikamubvunza tiri padoro kuti ko mumwe wenyu uya. Wato ndo pakatanga kuti anatoziva kuti kutotaura kwandito itori nyaya iri ikutotaurika mumarani mawo. Marani mutalo. Ndo pandakatona yatosimuka nyaya kuti wanda haasi kuoneka. Iwe. Kuti bunya haasi kuoneka. Wakadisafiswa nani? Wakaibunyora nani? Inini baba ndakato handigari mumarani kwavo ndakatouya inini ndo pandakataura. Unocriminalize issue kuti murume uyu nyaya dzekudisapia kwemunhu aizipoku anodziziva. Saka iwewe wakati munhu ndipo wakataura nakunyamba wabata tsoko rako kuti iwewe wabvunza munhu uyu kuti munhu uyu wakazoende handizvo zvakamubvunza ana kunyamba wazokurira kuba kwako wakati kudi wakati wakamuona here ndikaona wari kuMozambique wari 3 nabunya wacho nabunya nemukadzi. Saka bunya uripi munhu akapasina kuona bunya ndiani ndikabvunza zvinezvi Uyu anoti ndakawaona vari vese uyu nemumwe murume nemukadzi nabunya. Saka uyu akuzobvunza uyu kuti uya wamamwe naye airwara uya wakazoendepi. Uyu ndipangu kuti anobva ndambosakana Mozambique. Vile changamoto. Right. Nikuti Mozambique aina kwaone. Rwezeze. Ndiko kwa nacho ndakashandira. Kwete kumanika bani no? Manika nditoiziba. Wala ndiye zibwe atoreta pamungato votomo. Pamusori. Yes. Inini zvinutaurwa zvinyaya kuzimanika kutaura chokwadi chakanaka pane baba. Munhu ngaataure chokwadi chake murume wangu shuwa uyu. Inini ndakabva pano gore raita nzara riya. Takabva taenda pane gore raita nzara ndiri mudzimai wacho. Takabva taenda kuMozambique. Takatorarira papanzi. Inini nemuroro wangu ndanditori nemuroro wandakaenda naye. Takaenda takabva kubva takarira papanzi. Tabva papanzi bataenda kwaHondi. KwaHondi kwakuri pabasa pababa. Panga ari kushandira. Panonzi paMeju akarohwa nemuyu. Ipapa ndipo takaenda. Saka ndibva ndakasvikawo chokwadi kutaura chokwadi pamberi paMwari. Mwari ari kudenga uyu vanhu ngavataure chokwadi. Ndakatosvikawo pakushandira ipapa naEria munhu aitawo zvebhiridi. Vanda kuhoa chikafu chewana ipapa paHondi kuti kwakatorerwa sisi wangu maHondi chaimweni mwana wababa mukuru wangu ini. Saka zvekuti manika naMwarika ipapa buka munhu ngaataure chokwadi pamberi paMwari ari kudenga kuti chokwadi chakanaka nguva dzese Mwari ari kudenga chokwadi chakanaka wana waMwari. Musanyemere wanhu ba. Saka zvirikurewa kuti Mozambique iri kutaurwa kana kuti ngaiti honde bhari pane imwe pati inenge iri muMozambique yehonde bhari saka honde kubva apa pabvadzini ndakarira papanzi takabva makuba akuzvimba nzvimbo inonzi honde honde isisi ndakarira papanzi takarira papanzi takazofuma mangwani nemuroro wangu tiri kuenda kwauyu
kwahonde kuna baba. Na bhiri dzake Aiwa handisuti na bhiri dzake. aiwa ikoko Ikoko. pamakasangana ndiri kawangaina na bhiri dzawangaina. Wangoinaye. Saka imistake yekuti Manika asi zvinhu zvakaitikira muMozambique. Aiwa rukwasha. Kwete Mozambique imitaura shona yekuti Manika na honde yakasiyana. Honde na Manika kwakasiyana. Pahonde hakusikure maningi pa. Takasvika isusu tabva pabva tarara papanzi. Tabva papanzi makuseni. Ndikatile wanhu waMwari inini ndikandoona chero chekuya nzara yakutondiruma. Tikatosvika mahonde imomo. Baba ibva nditengerawo dhiringi nebhansi kumuzipo. Atatengerwa patai. Patori na sisi wangu akarohwa mabuzo kuti wagare ipapa waitoita nyore pana sisi wangu akarohwa ipapa mwana wangu wangu. Saka murume akuti Manika kana Mwari kupika denga kudai uku. Manika anogara Mozambique. Inini anogara Mozambique. Baba vako akukwenda kumagari. Amene wokubanika. Pane wakasangana naye kuti pane wakasangana naye kufanana. Baba waimboenda kumagacha here kuMozambique. Wakangoendawo zve 2 minutes ro hawana wakaenda kumagacha paManika pa iwe pahonde macheko hawana kugara nguwa refu. Asi zvekuti Manika chete ndipo ndirurambirana kuti Manika ndine ukuona kuti ndakasvikapo pahonde pacho ipapa tikatogara wakutoridza mhanzi mahonde nemuzipuraidzi meju tinoona kuti warwere kunoto zvaunoita utoridza mhanzi nemuzipuraidzi meju anotogara kuno aizororwa ipapa petatiri pacho takatorarapo. Mari anoda chokwadi. Pamusoro changamidzi pamusoro wadaresi isusu ndisewana munya mukoma takatanga kumutsvaga 2008 bunya John Sakunya bunya mukoma takatanga kumutsvaga 2008 wana baba wedu vachiripo tikaunganidzana semhuri tikaita macontribution zvikanzi kuMozambique vazooneka kuMozambique mukoma wedu aita zvekuwaka kuenda kwaita kuMozambique kanzi azombooneka kuMozambique era macontribution. Saka nyaya yamukoma takaita kakawanda vamwe vachiti tikutsvaga wenanga vachiti tikutsvaga asi hapana chakabuda. Iyi nyaya yakatozouyawo nemurume achiti ari kuziva hande tinomurapidzai pana mukoma wavo. Iyi nyaya wakuchinja nekuti kwakudare kuno asi wanga wati ari kuziva pane munhu ndeuyu hande tinomurapidzai chi kune munhu wenyu wari kutaurirana nana baba avo vanogara kumwe chete. Saka idzi nyaya dzakuchinja nekuti yakudare kuno but dai kuri kuti takangowirirana kuenda nawo tege ndizvo pamwe dai takatorakidzwa pana mukoma. Zvaari kutaura pana mai bunya akazoti munhu akaoneka istiri mukati akadi kutaurira isusu atibishire macontribution ekutsvaga munhu. Makanzi mimi vanhu vakatobvuma kuti andotungurakidzei muri kutsvage makandikuenda mafana makangoenda kamunhu akakurakidzei akati katituziya pati handei kune makangoenda kana kuti inini masuggestion ndeyekuti uyu mukomana iyo kamusika kacho kukaziyana kamusika pawaitenga iyo pamati maitenga asi kwakudhara 2006 and 7 akwese kudhara anhu ari kukunurwa kwakamuhondo azvingana pamusika vachinosvika kupachinda chiri important kana uchiri kuziva nzvimbo yacho kuti musika wangu vari muarea yakati handiti mukatosvika muarea imomo ini kuziva kwandoita kana bunya arikuda zvokuti aoneke information yemunewana but chimwe chinhu chandikufunga futi ndechekuti iye bunya uyu makamboatempta here kuti kumusumudza kuti mweya wakakwanise kuwaka Muziwe pari. anabunya pindurai Pamusoro pano. yes Zita anoda. Mumusha muno wakatombobudirwa nezvako. Tikatomboteera takaenda tiri chanzi Manika. Hapana chatakafamba. Tikatomboya kuno kuna sekumukotsotso. Asi hapana chakafamba. Kusvika wakazotitaura 2010
hama yenyu ndiruziva koiri asi handii ndakachengeta hama yenyu akachengeta ndisani saguru asi ndiwo akazondiratidzawo sango razvo sango ndirudi nduriziva asi zvokuti akanyorwanza handi kana kugwaya rakanzi kuti handizoziva bcause waigara nani asaguru ini ndikuti kana paine munhu akatomupindurwa zvinhu zvinyaendeenda because munhu iyende yakona kuita ekugamana ani munhu akabudirwa yanga hapana chokwadi chatakanyatsa kuona 3 times akazobhuri mwana namambo ekumozambique pamberi yavo nyaya dzakati uyu munomutengera dori baba nyamuka uyu urembe chena uyu hatitozivani suggestion tsvagai zuva imi mubodzoke panzvimbo yamuziva kana musika mutangire because the other option ndekusumudza munhu because kana munhu autadza kusumuka because uyu kawe kana uramba kuita zvari kuita izvi hazvii kana aine zvaanoziva kana ari kuramba zvinosumudzana zvega zvinosvitsana kwakanaka asi imi chiburi kuti munhu ngaasumuke ndopane nyaya iyi munhu ngaadii ngaasumuke arwe hondo dzake because zvinoita ndichitoona ukazwa munhu akudaidzwa kana aine zvari kuziva ukazwa munhu akunonoka ivi nyangwa ine chari kuziva handisi iminzi pari paakatoenda makatangirwa nedano ukuruza makatangirwa nechii nedano kana makatangirwa nedano it means kuti munhu anokwanisa kubva kunoka akabudiwa mosvika mozambique macho paaria chaipo chaipo parudzi kudai akukwanisa kubva atoo kubva atoita kana kutotadza kutozoti chandikuita chii kuita confusion isingaiti because makatangirwa kusvika pakararama yenyu saka kana makatangirwa munhu anosvika ipapo otora chii ivhu marivi pamwe pake saka kana atora ivhu iroro ivhu ndo rinoshandiswa kuti imi mukanyangwe mukaita sei kusvikira mabreka that enini hamusviki endo kwaamuki because kana ivhu rake rakatotorwa ndo rinoshandiswa kuti atsitika Sorry, jangan. Itu Moses Bunya. Chatatu kumbiro rari kubatsiro. Uzo wakomana wakasika pakwende kuti tisitakamuiga. Sapa kumuiga wako kutaura takamuiga. Tatu kumbiro kwati batsiro wataradzidziwo kuti pawakamuchengeta ndipapi. Usatambudzika. Nzira dzine matauro wachamuka maybe wakatotangira. Matauro muri kuti wakadi wakatangirwa takatotangirwa. Saka taneta nikutenderera kurasa. Unasagoro. Kamuchiziwa makamuchengeta tukumbira kuti mutiratidze pane munhu wedu. Timuchengete mune runyararo. Ndo basi atobatsiro nacho. Wanasagoro. Na ningiriki musanzenge kana muchiziva zvakaitika. Mutiudzowo kuti chii chakaitika mutiratidze pane hama yedu chatikuda tirakuiga hama yedu zviri decent manzwa here musha wedu isusu sofa tizoti mukoma mupenyu here wakafa here ini ndimi uri kuziva mamuinani handiti chatiri kumbira chekuti tiratidzei kune hama yedu kana makambodya sadza naye muchibikirana naye muchishanda muri mese chitiratidzei uredi wakarwara apa tikamuisa apa tikwanisa kutora munhu wedu isusu tinochengeta handiti tisazoneseka mangwana isusu kuti atoramba achizviisawo neisusu zasai muri kuona tiri panapa ndizvi wanasagoro inini maiwani ndokuti ndikuchaya kuibvunza kuti imi mbambo kana musikaziyani nemukomana handiti saka mukomana chabva chatakuengei straight kuti of all the people ubva kuti imimi ndimi mandakasangana naye tatitese kumozambique of all the people hamugari mese hamuzivani mune daka rimakamboita rareni nemukomana hamuziyani then why you of all vanhu vese pana subbook futi pamusoro pana subbook pana mukoma wakambogara naye ukaenda naye kwasubbook
pane masoko akanyorwa akanyorwa nasabhuku wachibvunzana uye achibvuma kuti shuwa au achibvumirana kuti shuwa wakarwara uye akati ndakaradzwa sango anditika raakaiswa munhu uyu obva ati andichazvizivi kati uyu ndiye anofanira kunzi akadii akachengeta munhu saka chaari kurambira chii pamusoro changamira zviri kutaurwa ndiana sabhuku handiti habvisiri zoba urikuzvaizvo ndofunga maminisi asabhuku unawo ani munhu asabhuku unawo maminisi here ndofunga zvakataura mukomanawo zvindakataura ini handiti zvangu zvandakataura ini ndakasainira pai basi even sabhuku kuti pane zvandakabvuma here panhau nandikukombesa ngemukwana kuti nenzvimbo ndinoiziva here kana kuti ndinokuziva here kati saka nyaya dziri kutaura wataura inyaya dzekuzwa handiti anga aripo ndibunya uyu Filipo baba sabunya baba sabunya harai taenda kwa sabhuku taenda kwa sabhuku ndakamusa nemwana wenyewe kana kuti nzvimbo imaneka ndinoiziva here tiri kwa sabhuku pamusoro changamira apa wani kubvunzana newa wakazosvika papoindi yekuti saka unobvira kufunga kuti ndikubvira kufananidza here iwiwi iwe ndaigara newe tidhirobho tisi tiitaura tese tiita seti ipa ndabvira kutanga kukufananidzira panapa kusadaro mazwa uyu macho avo vanenzani vaibvunza mubvunzo avo ndi William Nyamuka zvakaita nyaya yacho. So it's okay. Starting point. Ngatisumuke na William ato angora identify chi sango racho ari. Zarusi. Bintu tangira bani. Ini tikisvika kumaniga zviri kutaurwa hazvo asi handingangotadzimba munhu because handina kubvunzwa kudare kana ndakadai kunzi wanga ndakatobvunzwa uri mufaro kuti kutori padoro kuti kosha mumwe kuuya ndo mari make maigara wabva kuti ini pandakatanga kuona kuti aiwa ndanyanga dzakubvunza ka pakatotanga kuti tadza kutowirirana zvekutoti handinazonatsa kuziva kuti chinhu zvikunatsakutoitiva akazoright mubvunze makambobvunzwa ndikuti mushure mekunge andibvunza ndatimubvunzeyo makambobvunzwa here kuti mumwe uya wairwara uyu right inini hachanyasi kutondera kubudisa zvezvo right asi zvakaitika kuti takandiripa mabvunzire ake pamusiri mukawo ndikuti padzatinozotondera ini ndibaba wagasi wakacha baba bani pamba peduso obva asangoti pane nhau iri kutaurika kuti mamune uyo ari abvunza gera aripo uyo kuri kutaura kuti ndakakubvunzai uyo aripo uyo akutaura kuti ndakakubvunzai kuti munhu uya uyu airwara uya uyu ndokumaraini kwake here kuno andizvo ini ndo vandachikubvunzai mubvunzo risimbo kuti akakubvunzai here mubvunzo ambuya nyararai ndabvunza mubvunzo risimbo ndati akakubvunzai here changamira ini handichatomeri kuti wakandibvunza nebvunzo wakadare mubvunzo iwe iye direct pandiri nini I don't still remember asking him mubvunzo uyo asi ndanditozotondera ini ngezvekuti sabunya vakasvika papa peri zeproblem muri kutondera zvasabunya asi zvouya muri kutondera sei changamiri dai ndisina kuona ava nyaya iyi yaibuda sei kuti ndizotaura nyaya iyi kunge ndaona ava ndo munhu wandaitaurira tiri tega tichitaura senyaya kuti ko zvakasvika ndo marani make iri munhu yaya ndo pakabva tatanga kutopesherana vatanga kuti handizvizive haiwa iwe usandidaro zvekuti pakazouya munhu ndaizogara sei nyaya ndichitaura ndaiziva kuti ndo marani make ndaizviziva sei iye akazotokudza iye makazototaurirwa kuti makuseni acho kuzi zviwe muri kuziva mukomana pane akati because handisi munhu wandakashanda tese midhenareni mumanyika ingi munatsa kuziva
mukadzi achitotipa makokonati anenge atsemuka aya. Right. Nawe kuZiraeli ndini ndakatokutaura kwasabhuku iwewe kuti tachenda kuti aisiyo right. nyaya pindura yapa makokonati akatsemuka. Handitoazi handitoziziva Garai pasi. Ayo garai pasi mbele. Mambo tete. Msore mambo nditwa Jeremia. Okay. Msore mambo nditwa Jeremia mkatipa. Uyu mningina vana mawedu masisters. Ndinoda kukumbira kubvunzawo wakumningina neiwe. Mningina une chokwadi here chekuti iwewe ukabva pano unondopangidza wana uyu wanzane wana Sabunya pasango rakanongedzerwa nekuti uku kauku kufa kwemunhu handiti kufa kwemunhu kwakakosha kwekuti ukazvinyarara iwe mhepo dzadzinodini dzinouya kwauri kana kuti hauna here chimwe chinhu chawakaita muri pamwe chete nani namunhu right. Chechipiri misi goro kubvunzwa kwakaiva makaita ipo papo paibvunza uyu papa pasina here umwe munhu angaribvunzira kuti angari papeya pake ati muchibvunzwa mbunzo iwewo mukazoita hasha imi mabvunzwa kudaro kufa kwemunhu matinya yanga iri kutaurwa munharaunda nditi wainini musina kuita simba rekuti iwe shamwani yakutaura kutsakatika kwamunhu makadaidzana makaonesana nanaudzi wacho nanabunya wacho chakaitika ndechekuti mushure monga Sabunya wasvika papo araiti wabva wangotaura nhau yavo unaona nauri kutaura ivi kutaurika maningi yacho handizi iripo handimuziba miro zvezvo Sabunya wakagomerana nazvo right. Mukoma wangu ini takazoenda patsano wake miro zvezvo kuti achida kuti tizwisise panhau yekuti panhau iri kutaura kuti mupana wangu anga ane Pobunya handiti babapo wakati Sagoro ndiri kuti nini wakomana wakada handiti ndizvo wakabvunza wakaita sei wakada pasamba kabvunza wakada kwachivepapo ndi baba wako akakutarezve zvikazi wakarambirana muri kwazvizvezvo saka Sagoro muri kuneseka henyu asi pakabvunza ini pamatezo rangu pakabvunza murume tezo rangu havana kumbobvumirana apa ndi baba wapo tsanowani tsano wake saka muri kuneseka henyu saka ndikumakati hapana nyaya patatogara here. No, ini cuma desa saja ya ini. Untuk berapa kamu kita? Andina kuona panzi makauraya Bunya. Apa? Panzi makauraya Bunya. Kweti. Akiwanza kauraya Bunya. Kweti. Andisi. Muriva Bunya irungokumbira chete kuti nakuona pakafira chii. Hainombira. Atikuramba kwamakuita manje. Kutaura unotanga kuita imwe feeling yekuti mune chekuita futi nekufa kwemunhu which is wrong. Kuti mimi wakutora chinhu chisakidze pari tinotora toika zvatopera. Hapana ari kutaura kuti makauraya munhu kana makaita sei. Madhivhendi yamakuita manje akutonga kuti makutoandiwa zvenhu kutonga izivi pakati penyu pane kutoziva kuti uyu ndiye akauraya which is wrong. Kuti vanhu vanoda kungoziva chete kuti munhu ari papi kutora munhu wavo. Hapana munhu ari pakizwa nenyaya yekuti akauraya munhu. Urutozikana wairwara. Ine makabika munhu akafa vanoviga domestic. Hakuna mamoja hiyo. Asi ndicho tirikunetsa ichi ngokungotaura kuti munhu akafa zvichiwa ari pakati. Correct. Saka iwe kana zvimwe zvatokwanisa tomboita chimbotsvaye kuti muone kuti aimbobudiwo wacho kuti hapo dai mamboenda chimwe dai pana chihera pambotsvaye kungosunudza mbicha endai apo aenda patakagumisira kutaura navo takavati wakati ngatiende kuMozambique ndikadaiwa kutori nen'anga dzatinoziva iko mukati mumungu famba itungamire ega munhu wacho handiti tikawirirana tikanyorwa pasi ndo zvatisikuita ndazvitonayatamanisi ari kuma30 atauya chiita iso chiendai nemurume ataura kuti pane n'anga dzandoziva endai nemurume uyu muende kuMozambique akubatsirei uyu munhu uyu baba mukamusiya uyu mazanya ndiro pana problem rini kwenda mwana
Ataura chokwadi chamama. Siwe baba. Pane pamwe wakambotiyo yekunzi munhu akabudirwa iyi. Pane munhu wakanzoenda kuMozambique. But handi tinokuredzai panzvimbo yacho ndakasvikira. Kwai tasvika ipo mudzimu wakabva waenda. Aiwa. Zvamataura ndizvo zvakaita kuchenjera. Kana mudzimu iwo uchienda usvika kuMozambique. Imi ndosatata kuti makatakirwa chii nedare. Handiti. Saka asi iwe ikoko kuMozambique wanoziva how to overcome izvozvo. Saka ndosaka mukomana kuti handi ndokurakidzei pano wanoziva ikoko. Imene nechi nemukomana. Mukomana wacho ndiye achakuridai pane chii. Kana mazodzoka manje uyasinake kudi kuenda kana azofunga zvakanaka nokujoina iyi. Kana asinake kujoina iyi, imene ndaimboite zvamunoita. Asi endei nechi handizvo right handei mozotaura kuti marongero